Singeneni go hot topic yetu ya namhlanje lalelani. I am a 28-year-old single parent to a 3-year-old boy. I got pregnant mushure mekufurirana ne boyfriend. I moved in with him, but his family rejected me and he couldn't stand by me. I had no option but to go back to my parents' house and hana kurora. When I moved back Kumba, it has been a living hell for me and my son. My mother has been fighting me ndatoshaya kuti ndoendepi. Vanotukirira vachishandisa the H word. Vakambonditi urimkwa. Hauna kubvisirwa mari pano. Ndikada kuti ndidye ndotanga kutukwa kana kutorowa. At some point, mwana wangu ari mudiki zvemamonths, vakandikutsanira nehanzvadzi yangu vachindirova. Ndakangobvumbamira mwana wangu zvinhu zvakamboita normal mushure mekuti ndaive ndawana basa. Pandakangomiswa basa, vakabva vatanga futi. Handina rugare mupfungwa nemumwoyo. Ndoshuvira dai ndine kwekuenda. Ndaisuduruka ndobva hangu ndaenda nemwana wangu. Nokuti kwazvava kuenda hakuchisina kumira mushe. Kana respect navo handichisina. Kafeeling kekuti amai vangu kave kupera vedare. Ndodii nenyaya iyi yandishungurudza pfungwa nendangariro zviri kundidya. Currently I'm not working. I was stopped kwandaishanda for those who might be asking. Baba vemwana uyu havateedzere mutemo sezvaunenge wareva kucourt for maintenance. And vanotukirirawo and always finds a way to frustrate me. Ndisaende kucourt. Ndikaenda kucourt vanotaura mari yekuti haitenge chinhu. I'm really confused kuti ndodii chaizvo. Ndiri kuzama pese pandokwanisa kutsvaga basa. Upenyu here kuti ndongodiwa ndaita kamari nemubereki. Yo ihot topic yetu yanamhla. Well, thank you so much, Mangu. On 0772162651, feel free to connect with us. Teens wokuti anobatsirika sei ndofunga atsanangura nyaya yake mwanasikana ataura kuti ane makore 28 and she has a 3-year-old boy. Yes. And also muchatiregerera kune mama hot topic anenge achizoti sarei kumashure mbichana nekuti anopinda akawanda tinongotanga dzinenge dzatanga kuuya. So be patient with us. I'm finding vamwe vari kubvunza kuti ndakatumira hot topic yangu haisati yaverengwa. Muchatiregerera. We only have 4 days of the week to go through my hot topics, and sometimes vamwe anouya ari matatu dzimwe nguva maviri pazuva rimwe chete. I can also pamba up. Yes, this one says, hi Saki and KVG. If you have a kid and you're not married and you're not working, it's drama. She must find someone to stay with, a good boyfriend. Ballers in LA. And then 135 says, there's no option, baby girl. This is life. You're going to have to grind. And then someone also says, Chagabasa, stay in maid kwaunogara nemwana wako. Raise money, wait a business. Take heart. You know it. Kana tine mamwe suggestions atinokwanisa kupa zvakare kuti sange uyauya akati nyangwere mumba basa kana uchikwanisa tora basa iroro uite nekuti I think tikamuti tanga business anotangira ripi and also pane zvakawanda zvatinenge tisingazive kuti akadzidzawo kusvika papi which direction yatiri kumupointa kuti aende so that nyaya yake iite kunge inoreruka also tichipawo solution yekuti anogona kutobva angomhanya nayo pamwe ichitomuburitsa muproblem yaanayo. On our WhatsApp platform, this one says at 28 hautadze kushanda murandakadzi, so you need to make a plan and do something about it. And I think one thing that we also fail to realize, Saki, is zvimwe zvinhu zvinotoita kuti titadze kutoshanda kwacho inenge iri pamwe depression chai. True. Yekutoti uri kufesa rejection from the father your boyfriend. Yes, the father of your child. The family kwawatiziswa kwacho vakabva vanoramba. Onzi dzokera kumba kwenyu, woenda kumba kwenyu kwacho uri kurejectwa futi, hapana rudo uri kurohwa uri kuita sei. So I think izvozvo futi zvinogona kumuslowa down. Ari munhu ane support system yekuziva kuti mai vari kuti shamwari ndo zvapo panapa.
wadzoswa murume aramba kuroora Let's make a tane plan. muzukuru let's make a plan toita sei Yes, mwanangu. together. It makes the situation easy. So I think ngati extendewo grace kakunzwirana tsitsi nokuti munhu anenge achingoti une 28 years you can do something. Unogona It's kushanda, not that right. easy. Yes, and depression is crippling. It's not that Depression easy. can cripple your mind. Izvozvo zvatinenge tichitaura chiti tsvaga basa rekushanda, she tried akanoshanda and basa rikapera akatraya futi, zvinhu zvekuti zviri kuita zvichiramba. And I think it's, she's also not completely at fault. This guy vakafurira and they were in a relationship, munhu yakati aiwa bo mwana bo. But now, yes, but now the issue is now she's the one who's suffering and we just need to help her. I feel like there's something that we just need to do for her to get out of this situation. Hello, Star FM.